Gwenyambira chizukuru chashe rega tikuratidza apa paakuda kukunetsa apa. Now ndanzwa uchida kutiraka sound uchiduplicata iyi uchiridza zvako uchidaiwo. Hapanzwarwo. Now kune makey anayi iyi. L6 inoi inoproduce exactly the same sound neinoi. And then L7 iyi inoproducer iyi iri paR2 inoi. Ende patakaita teurai ndakakuratidza kuti kana ukaridza kunoku kuchi paunenge uchiridza manotsi anaya kunoku uchiridzawo aya, you get the doubling effect iyoyo. Saka rega ndikuratidze just to remind you. Saka kasound ikaka handisi kuridza 1 chigunwe, ndiri kuridza L6 kunokuku ndobva ndaridza R1, but manotsi acho anobva aduplicata. Pandoridza L7 ndoridza R2. Saka that's just the small bit yandoda kukuratidza. Now but kana pakunakidza ipapa apa pane manotsi anenge achiduplicata, manotsi anodonha anonaya, because inenge rasemunoti riri kuri koto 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 richidzoka. You know that duplication, some people love it. Now panogeneralizika, and the way it is generalized is by designing a whole mbira yekuti manotsi ari kunokuku unenge wakaduplicata kuright kunokuku, and then mbira yacho inonzi dongonda. Saka iyi yandapikicha yezvino izvi idongonda ramatemai, iyi noti iyi ndiyo iyi iri kunokuku iri apa. Essentially manotsi ese aya andiwo aya akaduplicatwa uku. Saka ukaridza every ende wakuziva maridziro acho, every note yaunotidza kuleft unenge uchiduplicata kuright, or rather yekuright unenge uchiduplicata kuleft. Saka ese anenge achinaya. And then iri randakuratidza dongonda rino iriri idongonda riri mid pitched, in other words dongonda rinoshandiswa hayo kuti manotsi acho anaya ari parhythm. Saka you could also make dongonda but riri kudenga riri high. Saka idongonda but riri very high pitched, and ukariridzawo masound acho anenge achiduplicatwa anenge turi tumanotsi turi mudenga denga. Aya madongonda akagadzirwa naMatemai aya, and ndo arrangement yaakaridza pana Shanda Ugariki, ine dongonda parhythm, ine dongonda kuhigh, so that akabata kalead tunenge tuchibva twangoduplicateka ikoko. Saka chimira ndikuridzire Tadzungaira ubva ungonzwa kuti manotsi ese anenge akaduplicatwa, and perhaps ndo sound yauri kutsvaga, but wachimbidzomedza kutsenga kuchada chimbotanga wanzwa sound iri parhythm, iri pakanema musasaka kwako tisati tamuvha kuenda kudzimwe mbira nemamwe masound. Okay, saka Tadzungaira yedu
muri kukanzwa kadongonda akachiwa. Saka sound idzo dzamuri kutsvaga idzo dzinenge dzichingodawo tazostada tumwe tumbira uto. Matemai anotigona tumadongonda utwo. And anyway, saka ndoda kungokuratidza hangu kuti dzimwe sound dzauri kunzwa idzi tinogona kuzokusvika with the relevant mbiras and relevant styles of play. But unombotanga watsenga, unombotanga wabata parhythm patakakuratidza ipapapa, and you play it well, and then tozoona how to spice it to kuti tienrich. Ukatanga netumasound tusina rhythm, ayo unenge watoirasa. But anyway, so much for that. But tofanira kuisa positive, effort yawaisa is significant. Fact that 3 songs were in such a short span is something good. Anyway, rekati shaikwe, tokubata paleta.